Zvichakadaro, mhuri yeZimbabwe yakamirira signal kubva kuna Geza, asi hapana signal yati yabuda. Mhuri yeZimbabwe yashamisika kwazvo ichiona picture raComrade Blessed Geza iro riri kutendera mastreets esocial media vari mune a local bar. Mibvunzo yevazhinji iri kuti ipicture raiko zvino here kana kuti ipicture rakudhara, asi hapana anoziva. Ko ivo vaGeza vacho vambori kupiko vakatanga nyaya dzavo vachizongonyarara? Hapana ari kupindura. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe and then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Vamwe ndo vari kuti aiwa, takangotambiswa bhora risina mweya, takangoshandiswa kunge tichipembedza vaGeza asi hapana chakabuda. Vamwewo ndo vari kuti Geza akatopiwa mari yake akatonyarara, saka zvekuti akutsvagwa izvo manyepo. Vamwe vanoti ko ingawani vanhu vacho vari kunyepera kumutsvaga asi ari kuonekwa ari mumalocal bar muZimbabwe, chingava chii? Then vamwe ndo vari kuti mukati Geza haana kunge akanyudzwa here nevakomana vonyepera kumutsvaga. Izvi zvose hakuna ari kupindura. Vamwewo vakati Geza is a former CIO, saka chigemu ichi anochiziva and ZRP knows kwaari vanoda kutipatisa ava. So mhuri yeZimbabwe ngasangane mucomment section muchimbotudzo zvamofunga about this Geza, nekuti vanhu vangonyarara, vanhu vazongosiwa vakanyarara asi hapana chabuda kubvira vanhu vakangoti takamirira signal.